shine. But akakudana mwali wacho ndomtendera. Ukamukudana mwali ndomtendera. But ukaenda uchitisia tili naye. Uchamva kukula chetashi. Kwa ni akuduke. So Elisha Kuda is the spirit. But Shaliliswa Pahari is the mantle. But Pahari, when I pick up the mantle, I can mira patundana karoa. The mantle Yahweh ma miracle truly is not the mantle, but it's the spirit. But yakona kuvigwa ikapackage Bible not mwali wakavika zvinokosha mudziyo wefu. There are times when you shall think kuda takatozvipiwa. But takazvipino. Let me show you this. Also, don't go to the restaurant to Mama. I must take me there, Madame. So, it's not even next door to Mummy. I mean, she was not in the moon to pass subject, but who was to Papanzi. He said to auto garnishing. Somebody by missing was love that you don't available. Yabu shanda ayo banze but ilipo. Saya kuta asuzu dai wewe ile nyaya but nyao umbe proof zimori bachena. Umba mambo mwenye. So maybe sometimes I also show the sides. There's not going to have that love because it's already available. So chaka chisikure chikumba mambo because mtu wacha kwa unaota nao. Akutupa mwanzo. There is a side not tractor. Chinicho chokuti chibatike local, chirukenda outside. Because kana achisiya mukadzi achinoda futi mukadzi anoda wakadzi uri mukadzi futi nyako haisi kure straight akadana nembudzi we understand kuti aiwa uya ashata but kana achinoda kumwe mukadzi uri mukadzi anoda wakadzi saka pane nyaya pauri ida kumbishana inambokura love yakanibwa mumanto so so he picked the mantle. Picking the mantle is a picture of respect, honor. You can't pick anything while it's standing. Judas I to Fambana Jesus. Remezitara Jesus another life was another the truth, the way, and the life. But Judas lost life as Fambana life. Very possible. Remezitara Jesus another pain. And the way, the truth, and the life. But Judas and Fambana life lost life. Yeah. Kurasi wale upenyu tuzungira ajifambana anopa yachi urasi. Why? Motive yake. He was not there to save. Man. He was there for profit. So kwa kuona mti researcher inakuwa neta wanaenda kubata Yesu. Wakangoza watu mukapa Peter mali anaona Abraham. Mukapa James mpati mukapa Judas. Tumbata. Shaito shikana nzipatete so yanika kaendera mali. Mbomba ina text to not ibudi enyana. Wana Farisia ma chief priest abaprofite. Shaito oneka kuti uyu pawadzidzi so yakutsvaga mali. Uyu mukamba mali Jesu wake totombata. Alright. Abaprofite zvaioneka. Elisha chinhu chaakumbira handisi chadona but paagona kupika the mantle I could discover the anointing upon the mantle. Saka zvimwe zvinhu zvatakachema tikati Mwari tipei zvaavailable
but hazvina kuuya sezvinhu zvataitarisira zvacho. So already une maonero asiriwo nokuti handizvo zvawaitarisira. So kana une maonero asiriwo usingafungi kuti ndo zvawaitarisira, unoacta in a wrong manner. Action yako kana usina pfungwa dzekuziva kuti zvandiri kuda ndeizvi, ndizvo zviri apa izvi, unoacta the other way. Ndakatokuona uchipinda muchechi munotopiwa matestimony kuti Mwari anotiitira zvakanaka, isaini yekuti uri muright church. Ende Mwari wacho ari kutoita nevamwe ngoti newasi ugoita ake pati anofanira kuita. Ende achitoitira muno. Pani chawasiri kuandastenda. Une maonero asiriwo, if you see me when I'm being taken. Uri kuona sai, uri kuzviona sei, une chedenga chauri kuona here. So manto mucheka ndo wakadona and he picked the mantle. Maybe understanding yake ndei. Elijah paakadana Elisha to follow him. Baba noti wakabvisa bhachi rake, akarova Elisha. He began to follow. Which means Elisha ane understanding pamusoro pemabhachi. Kuti ndo rakatipa calling. Norichatipa futi anointing. Boza akatosvikirwa achirima ine mombe ndokubvarohwa nebhachi. He began to follow. So he understands kuti bhachi remudhara uyu rikangorova rinotaura ende akangokusiyira richashara chiita zvinhu. So he picked the mantle ndokubva aenda paJordan River. Ndokubva anoita exactly zvamboitwa naElijah pavakrosa. Chinhu chinonzi anointing chinodai so. Elijah was not present, anga atoenda. But paanosvika paJordan River, anoti where is the God of Elijah? Arida kukrosa ndi Elisha. But ari kumenshina zita remunhu akambokrosa kudhara. Asisipo. Iyari. Ende rwizi ndokubva rwaandastenda. Kune vanhu vakapiwa nyasha muma certain areas. Yekuti if you fail to recognize them or respect them, my areas iwayo anoziva zita revanhu ivaudarika rako. Ndosaka Jesu ati kana makumbira muzita rangu ari kuda zvinhu ndi Cosmas aubvanzi rako ariite kosi ita in the name of Jesus. Akuda kupinda basa ndi Cosmas but Cosmas akangoti Mwari Cosmas ada basa hari wanosvika ati in the name of Jesus ipewo basa. Kune zita rakaanoka rikatenderwa kupinda zvinhu. If you see me when I'm being taken, you will receive. Whenever there is a whirlwind, panoita champupuri, pane mavhu, panosumuka jecha, panosumuka marara. No wonder the condition yanzi is hard. Why? Because no time yekuvhara maziso. Whenever there is a whirlwind, unotobata kumeso pakaita mavhu. But you have your condition yekukura kuti unofanira kuva dedicated to the level yekuti kana pakaita mavhu akadii, urikuziva zvawafambira. Mavhu ane kutaura lani nokuti munhu akasikwa kubva muguruva refu. Kurati pese pane chakanaka cheupenyu hwako panosumuka kutaura kwevanhu kwakawanda. Inini I don't trust munhu arisati sesu asina ma-enemies. Never, it's impossible. Anditrust munhu asingavengwi. Anditrust munhu asina vanhu vanomukira vanotaura zvekunegative palife yake. Andimutrust. Panofanira kutomboita mavhu ada kudistina kuti inzwaka. Makwai anofanira kunzwisisa chinhu ichi. David paaingwa neshumba nebere. Shumba nebere zvavasina kuinga David. Zvinenge zvavazodya makwai. But David nokuti ari anointed to shepherd. Ndiye ari kudefenda. Saka makwai akasaziva anogona kukwenyana achitoseka. Kuti auya ari pataiti neshumba. Tenzi kuona naye. Pese panotukwa vanhu vaMwari kana panotukwa munhu waMwari, hapasi kutukwa munhu waMwari.
pari kutupa iwe unofana kureceiva zviri pamunhu waMwari. Saka iwe unombomira uchitoona zvako kuti vanozomunyanya vanoda kuti vakataura zvavakataura ukazvitenda waiswa mavhu kumeso hauchawana chinhu chauri kuda. The devil is so cunning to that level yekuti ukashayiwa panotosumuka kutaura. If you see me on a being taken, poita a whirlwind, the condition was not right. But dedication, the condition is still right. You know, chakwa. The devil, no, it's a battle. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Paul achibata kuti atirwe nenyama neropa kunoti tiri varwi. Ndizvo zvinongoreva tiri vanhu vanorwa. Chekurwa nacho ndochinda kudzidziswa vanhu but kurwa chaiko ndokwedu. Still people, ani munhu anoberekwa akapfumbatidza nekabata zvipo zvake. It's another version. The other one, kutopfumba isaini kuti panyika kwauya ifight makwikwi. Hapana kutava, it's a battle. Because unosvika pane nyaya dzakakumirira dzausina kubvira waita dzakaitwa nehama dzako. Chinorwa newe dzimwe nguva usiwo vachitadzira pachakatadzirwa nevanhu vane connected newe. Saka wakatouya panyika pato nebattle. If you see me, condition yekuo munhu yagara anoona kureva kuti pane zvichatadzisa kuona zvaakuda kuti uve dedicated kusvika wareceiver. It's one thing to be gifted mubasa raMwari, but it's another thing to be dedicated. Why? Because kune chinofighta those who are gifted. Ukaona Faro asvika palevel kuti vanakomana vese vaberekwa urayai, haachauraya madhara akuda tuchechi. Kurati no matter how small you are, uri mubattlefield. Kune mweya kuda kutokuataka at that level, uri mudiki kudaro, pane chikuda kutokuataka. I thought kuti anga suppose kupenga vanhu vakuru varipo ndo vangamutorera umambo hwake nekupandukira. But ari kuti aiwa this time kuda kuraya vana vadiki. Saka zvokuti ndiri mudiki ye, handina kuzodii, handina hama, Satani wacho haasati atendeuka. Haana basa kuti ichembere kacheche, unoita dhimono wakachembera kudaro. Uri kacheche usina chaunoziva, unenge une mweya wetsvina. That makes him the devil. Why? Because pamwe pacho haurwiswe zvauri, unorwisirwa zvauchava. Saka haidi kunokumirira kufuture, anotanga nhasi kuti usaendeke. That's why Israel payakatobuda muEgypt vachienda kuKenani, fighter havana kutangira kuKenani, yakatangira paRefidim mudesert nemaMamalekites. Ko vanorwisirwei mudesert? Havana kubuda kuti vatore desert, vada kuti ungopfuurawo. Kune mweya isikada kuti upfuure, kwete kuti utore, ungopfuura chete. Ivo hazvikunetsi kuti vanorwisirei kana chikoro chacho handina, utorerwa ikoko kushaya mari yechikoro ndo zvatangira. Handina kana hama, vachienda vachidimukira. Vakatotanga vatopedza hama dzacho kuti vaone marovero. So fight haitike nekuti waachiva. Fight inototanga nekuti uchaachiva. So focus, dedication muzvinhu zvako nekunamata Mwari inokosha. Hapashayike zvinosimuka kudistracta maonero ako, maziviro ako, matendero ako, mafambiro ako. That's why neimwe nguva Israel yakupinda paJericho, pane chifeve chaivapo chaiti Rahabhu chakatozororwa. But chakaita kuti Rahabhu anoreke zviri easy, pakafa vanhu mawitness. Vanhu vakafa paJericho, Rahabhu akasara. Mwari vatozva kuti pakangosara vanhu 2 vanozopenya vanoti mukana masvika munzvimbo muchibvunzawo maJericho wamunotora. So Mwari vakatenda kuna silence every voice riri against him. Inde afunza kuti unovengwa kana unoona kuti vengwa uri palevel iro never nazvo futi. Ukaona vanoona
kwakuti kuna Bhatimeo nyarara haasuda kuonawo nemaziso awo akutodawo ake kuti avhurike, but vane avo havadi kuti mumwe avhurike. My enemies are blind, but me as one wanoona. Unotozovengwa nevanhu vane mari usina mari. Isaini yekuti une chance yekutoiita. Vanokunyararidzirei, vanotozva kuti ukaramba uchitaura unotozva kuti tinofanana manje manje. Jesu hakusiya wakadaro unopedzisira wakutoona. Saka ndinofara kuti nyange vanhu vataura kuti nyarara, akaziva kuti time yekunyarara yakadarika. Ndichada kushedza Ishe kuti zvangu zviite. Zvinonyararidza vanhu nekustopa vanhu muupenyu zvakawanda. So wakaipa unobva akuzevezera mudziyo kuti inenge isiri nguva yako, nguva yako pana zvinoita. Nguva yako inokwana nokuti uri kuita. Don't worry, nguva yako ichakwana. Hapana zvichiramba so haisiro nguva yako. Resistance iriko kwese. In your time and outside your time. If you see me, ukandiona. Anotoona ndisipofu. But muprofita anozoti patime yacho yekuti uchinyatsochiwana pane mhepo dzinosimuka. Pane chamupupuri chinosumuka zvokuti unogona kutobata meso ukazokushamisika pasisina zviri. But watombofamba rwendo. Remember vanga vafamba a distance kuti azoreceiva. Hakuna chinobohwa chekuti wafamba kubva kure patime yereceiving ndo pari missing. Adi kumorwiswa achifamba kumashure kweso, vanomorwisa mutime of receiving. Nguva yekuti uchigamuchira ndo pane maenemies. But kana isati yanguva yekugamuchira unosiiwa uchingofamba. Saka uchiona pamwe pacho unongosiiwa, anoziva kuti zviri kure. Ukangoona fight yasimuka, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Not to put a standard, raise one, to put the punish we are against your life. If you see me when I'm being taken, you will receive. So Elijah anazozora ainaro risingashande kudenga rofana kunge richishanda panyika. But panyika pane ma-conditions how to receive the anointing. You can imagine kuti anga kutoenda kudenga nezodzo racho yaneta kukumbirwa panyika pano. Kusvika mucheka wakaita kudonha haana kutambidza munhu. Kurati zvauri kunyimwa unogona kuzviwana ukaziva zvekuita. Uyo haana kupiwa a mantle of fail. Kurati ane action yaakaita yakaattracta chaanga achimbokumbira achichemera. So the devil chaanoita ndechekuti anokubata kuaction okusiya mukutaura. Ukacheka action pazvinhu zvese zvaunotsvaga nezvaunochemera kuti Mwari aite, hapana. Ende unobva wajasira kuti Mwari afanira kunzwisa kuti maombero akaita zvinhu, mamiriro akaita zvinhu. Saka ndichangochema kuna Baba. Saka ndakuudza kuti ukachema Mwari vanokunzwa. Kunzwiwa hakusi kupindurwa, kunzwiwa. Saka chapa pandinoti mamuka sei, ndikasadaira zvinoti handakunzwa. Wozi kuzodaira ichoice, but kunzwa zvinongoitika. Nokuti ndine nzeve totonda. Saka pawakachema Mwari vakanzwa. Vakatokunzwa chichokwadi. But yekupindurwa imwe story. Ukandimhoresa dzungwa ndinoita kuti ndisapindure. Ndikutarisa iwe wandimhoresa. Iwe wacho the person matters most. Darika mazwa wataura. Okay, I'll give you this understanding. Mukomana anoti kumusikana ndoda kuroora, ndokuda musikana anogona kuramba. Ukazosangana nemusikana after 2 years unosvika akaroorwa. Pato zvandaitaura wani. Anokudza kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Yekuroorwa ndaitoida but type yacho ndaitarisa ari kutaura kwete zvataurwa. Which means the person matters most per message hainayo. If you see me when I'm being taken, the condition was not cheap. There was a price to pay.
Nama yataita ndeyekuti tikada kudzidzisana pamusoro price to pay. Uende kuda kuomesa zvinhu zvakaunzwa nenyasha pachena. And I'll give an example. 2 Kings chapter 7 verse 7. Pakaitika drought muSamaria yaitwa siege naBen-Hadad. Elisha ndokuba aprofita. Tomorrow about this time, flour yakatsetseka ichange ichitengeswa pagedhi reSamaria neshikiri rimwe chete. Aprofita kuwanikwa kwechikafu ndokubva aisa futi mari pamusoro. Inenge ichitengeswa iyo iri minana flour. Vanhu vari mudrought. Elisha uprofita mangwana nenguva ino. Vanhu ndokubva vafara kuti chikafu chauya shuwa. Change tine flour yakatsetseka. Ndowazati asi ichitengeswa. Inotengeserwei iyo ichiprofitwa kudaro. Which means kana usina shikiri yacho prophecy ya we benefit. Alright, maybe banga kuomere kunzwa rikanzwe pana Matthew 11:28. Matthew 11:28 ndo verse yakaita kuti church kuzaya. But ine problem one. Nokuti inoti kuti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Vanhu kuzorora vanoda, vanhu vakaremerwa ende vakaneta. Saka verse yakakonzera kuti kuzare. Sei vasina kuzozorora vauya. Verse 29. Inoti kuti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Simple ini iroro. Turai. Uchingopedza kutura takurai. So secret ye rest haisi pakutura, iri pakuchita type yezvekutakura. Verse 29 ndo yakonzera maproblem muchechi because 28 yakazadza vanhu muchechi. Saka anogumira panotura chete pando because paunoda ndo paunogumira. Kugamuchira ropafadzo ndiko munhu wese. I receive language is how to receive the message is tough. Takurai joki rangu nekuti rakareruka. Ndinotura zvangu ndotakura zvake. Zvake ndo zvinorerutsa nokuti rakareruka. Saka rest iri kushayikwa muchechi inyaya yekuti vanhu havana kuenda pa29 kunotakura. Vakagumira pa28 pakungotura. Why? Because ukatakura zvake une protection yake. Kana watakura zvaKristu, kana wataipa ipo kutakudza zvake akasangana newe, akutya type yezvawakatakura because asiri akakupa. Akuziva kuti akutakudza ndiye ari kubheka. Saka muzikona taita nderekuti isusu hatidi kutakura, toda kutura. Yet secret ye rest iri mukuexchange at the Lord. So the condition was not easy. If you see me when I'm being taken, a price to pay iri mukutarisa in the midst of dust. And it's the kind of dust that kusumuka against your life kuti ugamuchire chimwe chinhu. But dai Mwari vakupa kushinga nekumira panzvimbo. Une dedicated till you receive. Osachinopa munhu shungu nekuunderstand nekuramba akamira. Munhu ane wisdom dzekuunderstand the outcome yechinhu. Anonzwa vakadzi vanotaura kuti zvakanorwadza ichokwadi. Vatenda vasingasiyi izvo zvichikwadi. Understand that the blessing that comes after that pain. So I'm pushing it. Not serious. Akaisa value kumwana dareka kuleba pain. So I don't understand the value ye mwana. Labor to him is a passing phase. So pauno taura nyina kwenganzwika. I wanted double abortion. Shikadenda rushika pakubvisa munhu close newe. Iwo chikumbira zvinhu. Why? Because kukumbira nemuromo usati wakumanifesta action denga harisponde muromo, no responda action yechanga chichitaura. Kunamata kuita
munamato kutaura. Saka Mwari anopindura munamati kana anzwa munamato. Ukaita munamato Mwari vanonzwa. Chinovadena kukupindura vanotarisa munamati aita munamato. Ukashaya mari udzeke kombe kudzokera kumaraini, usangana nehama yako ine mari, matauriro aunoita unotaura this way kuti ndafara ndaifunza kuti nhasi handiende kutaura. Hauti handina mari. Ukaziva kuti ane mari unozvipindura kwete kuti unomukumbira. Unoti ndaishaya kuti nhasi ndichaita sei unomutaura. Uri kuisa confidence maari kuti padatokuona ndatokumba izvezvi. Hauti please unomvura why the relationship inoita kuti uchinje matauriro aunoita zvinhu. Mwari pindirai pasituation, Mwari pindirai. Mwari chari haapindire musituation, anopinda mumunhu. Kuita kuti kana wafesa situation ndenyu mese. Ukaita wokuhaya kuti apote achipindira anobohikana. Mwari hadi kuhaiwa kuti pindirai baba, zvinhu zvekuti ndipindirai. Wakundishedza kuti ndipindire kuti ndikupinde zvako. Yova nhamo yedu kwete yako yekuti unotsvaga inini. Why? Because vhangeri raKristu ndere relationship. Kwete kupota uchimuhaya, ndere kuva neukama naye. Kuti paunosangana nedambudziko, paunosangana naro mese. Kana ari mauri, asiyana newaunotsvaga zvaoma kuti yamunoonera mamiriro akaita zvinhu. Relationship yaElijah naElisha vachifamba on the ground, aiva master naservant. Relationship yavo paakasimudzwa kumudenga anobva akati my father. So father ndiye anogona kupfekedza mwana, but master naservant, servant must earn money nekushandira the master. Zvasiyana. Uchazviona kuti kana wava relationship yekuti Mwari ndibaba wako, une dzimwe nyaya dzausingapindiri muprayer. So une nyaya dzekuti unoshaya kuti utangira papi because Mwari ndo vakangozviita. Iwo vasina kana sure kuzvifungidzira zvingaite Mwari ndo vakazviita. Why? Because ndibaba wako nidhiri mauri inogona kumanifesta kwavari usati waitaura. Vana kumba vangataurire baba vachibuda kuenda kubasa kuti ndapana baba toda umurimu baba musandira sisi. Vanoziva kuti kutova baba ndo baba wacho uri pamuriwo nini. Asi makuya request kuti ndaraunda tiregera usotenda onyama mundaraunda. Vona vana vakudaro unobvunza kuti chichikuitika. Why? Because insult pababa wacho kuti mukangodaro musingahogone katikudzei zvinoitwa vana vanotengerwa chikafu. Kune level of prayer kuti unobvunza kuti kuzivisa Mwari uchiinsauta Mwari. Because ukavaziva sababa vako, have confidence in him. 2014 ndakamboenda kunoparidza kuKenya Nairobi. How I got there, murume akandishedza akabva kuDRC antaura French. Hanzwi Shona, saka antaura French neSwahili. Hanzwi Shona. So he saw my sermon on Facebook, preaching nation on the streets. Spiritually, ndokubva azinzwa kuti I must bring this man to Nairobi. So ndokutsvaga namba dzangu ndokubva so ndainetseka kuti saka anondikoka sei ndoparidza neShona iye anataura Swahili neFrench. Ndokubva andiudza kuti the Lord told me to bring him to the conference. Mwari vakataura naye chiedza-tsano wavai muNairobi. Pasina kuti nhingi akazodai akazoona nhingi zvikazodai. No. Kune a certain level kunokuita paMwari. Pandakaenda kuLondon ndaita nekukumanikidzwa. Why? Because ndakambodinayiwa visa twice long back 2015. So apa ndasina confidence. Why? Because one of the questions vanochida visa vanokubvunza question yekuti wakambodinayiwa visa before. And hazviite kuti unyepe because already your name is in the system. Ukatonyepa zvatowese kutobuda pachena kuti vakaramba. So unongoziva kuti kana vakamboramba wodza kuti wovaudza ndakamborambirwa machandize kuti uchienda futi less. But to my surprise ndakabva ndatongoita
wapedza kuti enda kamboramira uzanzi no problem this time end. Just like that. Andina confident in mandiri nasina shungu yacho kuti ndoda kuenda but ndaita kuti kumanikidzirwa because the one akadiendesa wacho is just a friend. Thank you yaita kwandiri kuti I just want you to come for this holiday. Mungowana isu kuno maybe for 2 months. Okay. Ndakumba kwawo vakandirevhera kuti sei vakaita senge vakamanidzira kuti ndiende. This couple vakaita hama yavo yakashaika kwaRaro kuWaterfalls. Ndokubva vandifonera vaindifollowa paFacebook kuti kwashaika hama yedu toda kuti munoparidza munhamo kwacho. Ndikaenda ndikaparidza. So now ndokubva you remember 2013 pakaita nhamo kuWaterfalls. Mukomana wemuzukuru wedu tisi takatokufonerai mukanoparidza munhamo. That's why takati timbogofa holiday because makatibatsira. Tata approacha vavafundisi vane malevels vakaramba. Ndinosingaiti zvenhamo. Hazvina seed, hazvina chichi saka it's one of those things. It's for small boys. And it was my ticket for London. That preaching in my funeral. No was my ticket for London. So sometimes you don't want to pinda mgomoti mali Vrima doors, you kwenda ku UK you vura namu. Odzokera mgomo chiti kuda international door. That's the international door. The anointing is on the mantle. I was kuda mantle, kuda anointing, but you don't know she in mantle. When you pick the mantle, you get the anointing. So I've seen that. Zvinhu zvausina unazvo but wakazviignora nokuti hazvina kuuya sezvinhu zvawaitarisira. 2000 COVID yakaita rinezvino. Yeah, 2022, 2021. 2022 ndopandakaenda kuIsrael. How I went to Israel. Pana sister wari kuIreland. Wakaya kuZimbabwe. She saw me minister in the streets. She was touched. Quite nayaka. So when I came to the shop, I went to umbrella. I was telling dedication and it when I am full but I'm not poor, I'm not umbrella, I'm not shop which parties are. The pay was starting for the town of the relationship. Time, Yavanga and holiday. Wachenda ku Israel. Ndoko wakanifonera kuti munoda ire tine holiday muda itoda zvinhu guys. Munoda Israel. When I sent the passport number, 2 days time the visa was out for Israel. And I went there. Israel yakauya kuparidza musaidi meshop mvura ichinaya. You know what I want to go to Israel, I want to go to Israel. Mamwe maendero acho hawadi. Because apart from the spirit, apart from the mantle that carries the spirit. That's how I went there. Zvinhu zvine macost akawanda, zvinhu zvakatoma kuita, but zvinoita easy ukaita pick the mantle. So iwe nguva zvinhu zvatinochemera kuti Mwari itai, vakatoita kudhara. But maitiro avakaita, hautomboona Mwari wacho ipapo. Hauna kana clue kuti chandiri kutsvaga chiende ichi. Akumbira double portion of the anointing. Apana kudona double portion of the anointing. Pakadona a mantle ranga rakatakura changa achitsvaga. Zvingani zvakariswa mulife yako naMwari. Zvekutoti Mwari vakakutarisa vari kutoshanda kuti sei usina because already wakazvipiwa kudhara. Exodus, inotangira paExodus chapter 1. Asi vanhu vanobuda paExodus chapter 12. Exodus kuchishona zvinoda kuti kubuda. Saka pakubuda vanhu vanga vasingabude vari mukubuda. Kusvika vasvika kuchapter 12 kuti vazobuda. Vanhu pachapter 1 vaitokudika because kana Mwari vatoti nguva yekubuda kutobuda. But unoona kusabuda uri mukubuda. Chii chakaitika kuti vasabude mukubuda? Mwari akonzera kuberekwa kwaMozisi. Anofanira kubuditsa vanhu munhamo. Vanhu vacho vakati tokutengesa kwauya mutonobva faka. Mozisi ndiye akatotanga kubuda asina vanhu. Achitotiza. Akanofudza mangwai. Atiza vanhu. Pane kuti abuditse vanhu, akabuditswa nevanhu. Saka munguva yekubuda, unoona kubuditsa chinobuditsa.
monetsa kuti exodus yakatanga kudhara vanhu vasi kubuda sei Mose ndiye akatobudiswawo svika Mwari pavasangana naMozisi ndo pavadzokera kuti vonu vabuditsa hafanira kunge vachikubuditsa favorite yaMwari ndiMozisi kuti vanhu vabude but vanhu vakatarisa Mozisi vakatomutengesa kuna Faro wakauraya munhu indaimonetsa kuti indamwari Aaron is an elder brother kuna Moses. But kana pari pakudanwa uyu ndiye anoita the head, mukoma uzoita sekunge is the deputy. Inda order yacho vasina kutanga na Aaron. Ukazviona zviripo zviri pachena ndezvi. Vachiri muEgypt, Moses killed an Egyptian. Mwari vanoda kubuditsa vanhu munhamo kubva pautapwa hweEgypt. But Mwari asati vaita Moses angatotanga kurova one by one. Kuuraya. Ndokuda zvakamubva Mwari kuti yatori serious atotanga. Enda angwarovera imomo. Uyo anoshandika naye. Shungu dzaainadzo dzekuti hama dzake dzisununguke ndo shungu dziri kudenga dzekuti Israeri isununguke. Akaattracta favor yaMwari neaction yaakaita in the midst of trouble. Do you know it was not easy for him? Why? Airerwa kumba kwaFaro. But akaunderstand kuti handisi weiko ndogareko. Handisi weiko. Akaziva hama dzake. Akarwira hama dzake. Vachiri. Pamwe pacho hazvidi mari zvoda moyo. Iwe manje wachekwa kumoyo wacho hauko. Ende moyo wako unotopromisa kuti zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu. Unotopromisa kuti maproblems. We are blessed to become a blessing, but you only promise kuti zvikangofamba chete. Vanondoona. Kwete kuti vachaziva Mwari, vachatenda Mwari kuti zvikangofamba vachandoona. Your motive, your purpose sometimes is a blockage to the blessing that was supposed to be in your life. Promise your way now you're towards which you are perfect, but Chadai. Sometimes don't blockage actually. If you see me when I'm being taken, you will receive. But Kumbira receive is the spirit, not the mantle. But Shagadonaka is the mantle. Paka pick at the mantle. No, and the other sons of prophets, but surely the spirit of Elijah is upon Elisha. But spirit, you know, Vagaunagabata mantle. So Shawai Chemira Chakawaya. John 4:24, God bless Maria Tuna Jesus. Takamirira Messiah akauya achatudza chokwadi. Achitotaura na Messiah, achiti takamirirana. Saunoona kumirira zvakauya. Ende kuti achitotaura kuti Messiah wacho anotomuda ndobva atomunyima futi mvura. Chaakamirira chacho anochinyima, chaakamirira chacho anototudza kuti tiri takatomirira futi. Why? Anitsika yaakarerwa nayo yaiva a blockage to her. Ipi maSamaria nemaJudha hadyidzana. Saka Messiah akangouya ari muJudha, kumaSamaria asati auya. Dzimwe nguva Mwari vakatounza mukomana wacho anofanira kunge achikurora wacho wokutarisira kuti ndoda anhai takarongeka, akauya asati arongeka. Saka uri kuona chiri muJudha iwe uri kuda muSamaria. Unoramba uchiudza kuti you are not my type. Panozopera 5 years unoti he was my type. You uri kusisiri type yake umanje. Moshini inomubvunza nekeni. Sometimes we are a finished product. Why? Because akangova a finished product haagone kuwanana newe. Unobvunzwa nevamwe. Valimwana you can understand this. Dai murumakoyo kwamwana ane madzimai asina kutorana newe. Makatodzidza mari muri mese musaka chiramba iwe. Because dai akangoita asati aona iwe wangasingauyeiko. Mwari wakakuchengetera murume uyo asina mari kuti aone iwe. Because dai anga inayo hatori type yako. Inenge rafu but ndizvo. Iyi mari abata izvezvi dai akatanga nekuibata. Kune kwaiyeni. Chakakonzera kuti ave kumareni
upenyu anga asina iyoyi, but akazoiwana izvezvi hakuna kuchairwa. Rega ndishoiwe blessing yaMwari. Nzvimbo inonzi Mara pavakasvika vakatanga kumwa mvura ikatanga kuvava. Mwari anonaisa mvura fresh, haana kupa Mose direction izina pakadai kune Beta River. Zvanzi ipapo Mwari vakamuratidza estika akakanda, mvura ikatapira. Blessing hombe yaMwari kuvava kwemvura kwete kutapira, and I'll explain. Mudesert place munonetsa kuwana mvura. Saka kuti mvura iyi vasvike iripo, yaisiwa nevanhu vachiti inovava. Yet kuvava was a measure to preserve water for them. Nokuti dai yakatapira maisvika yapera. Kune zvinhu zvinoitwa naMwari sekunge zviri bhita kunge zvinovava kunge zvisikaita, iri a method yekuzvichengetedza kuti zvichengeteke kusvika certain level. Pane kumwe kunetseka kuri pauri kwekuti haasi tombori Satani, nokuti rugare rwacho rukatouya izvezvi nekusarongeka kwako unofa. Jesu akaita minana, John chapter 6, wove nechingwa zvikawanda. Asi Bible rarenga zvakanaka, chakasara sema left over chingwa. Sono toi dzakapera. Dzakawanda but dzakapera. Chakasara ma left over chingwa. Sei hove dzichipera uye Jesu wati haana power pamusoro pehove. Uchanoti chakabloka kuramba tine hove dzinosara. Vadzidzi vake akavatora kufishing. Saka pakangosara mamwe mabasket, Peter tunoita 2 days tichimushaya. Because mabhaya anotoaziva nemusoro. Anosati Mwari anototiziva izvozvo. Vanotiziva, Mwari anotiziva izvozvo. Kuti ndikangowedzera vanopafadza kuti area iyi chechabuda. Because kana uchitomborova kumba uchitsvaira 2 rooms kokuita full house, hauchauya zvakuchechi kwacho. Kana uchitombodada neshoma iripo iyi, ikanzi tokwencha hautauri nemunhu. So chimwe chinomisa overflow is the character of the person ari kuchemera overflow. Hove dzikasara mabhasiketi apa nevakomana vehove vatinawa, saka chingwa ngachisara, hapana ita zvichingwa. So sometimes character yemunhu ndo blockage kublessing ruchemerwa munhu. Zera remunhu inogona kuva blockage kune zvekuchemerwa nemunhu. Vana vedu vane zvavanochemera kupa zvinhu zvati hativapi nokuti tinovada. Kachemera fish kakadika timukapa, tinokanyimira rudo kwete ukavenga. Ukakavenga unokapa kubayiwa kofu. Saka ukakada unokanyima kurarama kasina kuti. Iorder iri mulife. Zvinokukuvadza zvaunoda zvausingagoni kuendla hatikupe nokuti tinokuda. Mubereki akakutengera mota une 14 years, anokurambidza kudrive asi mubereki wako igovernment. But ndaraunda atoti ndeyangu, vanoti ndeyako, but zera racho asati rasvika. Wakulimitwa nezera kwete nekuwana. Saka zvimwe zvinonge zviri available, but zera rako can be a blockage. So if you see me in condition inechekuita environment yekuti ugone kugamuchira kune mavhu ariko, that mavhu they represent people. Nakasikwa kubva kuguruva level. So people always talk. Vanhu vanotaura zvakawanda, pese pane blessing yako wakaipa hapeti maoko, panomuka nyaya dzekuti unosvika paunorora mwoyo usiyana nazvo. Unosvika pakuti ndofunga it's not my time as this rich. If you see me when I'm being taken, you will receive. So the receiving, pakurizirwa zvinhu zvisiri izvo zvaataura. Ati spirit, double portion of the anointing, wabadona bashi. Haana complain, atoziva kuti chandiri kuda chakavigwa mune chandisiri kuda ichi. So dzimwe mhinduro Mwari akatipa kudhara, but dzakauya dziri kuside nezvinhu zvatisiri kuda, but zvizvo zvakataura zvatinoda.
kuchikoro ndaivenga ticha ingova tichiroerwa udofu pane kuti ndiverenge ndiimprove. Ndaiverekidza mashotsi ndandiri kudefense kwete kuimprovement. Saka shangu ndakavhara but mulife namaivharike nemashoti. So unosvika paunodemba kuti dai vanokondirova kuti pamwe dai ndakarwadziwa ndakaimprove ndakava serious. You know what izvire kuti pain muBible hatange kuoriginata expungement. Genesis 3:15 Mwari anoti I'll increase pain kumukadzi in childbearing. Wait kuti increase areve introduce roro kuwedzera, which is pain was already available before sin. Pain was there. Munhu atadza Mwari ndomoti tichawedzera marwadzo pakupona. Unoti wagara uchitorwadziwa pakupona. Saka pawatadzira Mwari vakuwedzera. So there was already pain. It is designed by God to bring forth something good. Kune zvinhu muupenyu zvinoberekwa nepain chete. Kuri good hazviwanike zvinongowanikwa kupain side. Zvakafanana nokudaita monya mujimu. Vhuma kurwadziwa. Takura simbi. Dikitira rwadziwa. Unosipa manje. Ukapinda mujimu ukagara sokuti akomana zvakaoma unongoondera imomo. Why? Because hausikuda kudhila nepain. Unongoda gain unoswera wakagara imomo. So kune zvinhu mulife zvinoitwa give birth through pain. Zvinhu zvese zvimwe zvaona, let me show you this. Idainetsera kuti kana munhu ane talent ane chipo, kocha ane basa rei nemunhu ane chipo chake kudhara. Ndopandakadiscover kuti gift haisi enough. You need wisdom, you need knowledge upon the gift, you need skill. Gift pachayo is not enough. You need skill, you need knowledge, you must know what to do. So, manto yakadona. Haisiro yarukuda. But yakatakura zvaanofanira kuwana mulife. Zvingani zvakauya kudhara muupenyu hwako zvauramba uchinamatira kuti Mwari ndipe. Zvidani mari yawaida yakatouya, mari yacho yakatouya. Asi hausati wanayo but yakatouya and iri close to you but haina kuuya iri mari. Dai wakagona kushanda nezvakaunzwa naMwari mulife mako waisvika pane mari yacho. Unoona kupa maexample kuti dzimwe nguva unogona kutowana visa rekuenda kunhamo. Yeti kunhamo hakwanise visa. But vanhu vakandorengera visa rekuenda kuLondon nandaenda kunoparidza kunhamo. Saka mumwe aigona zvenhama nditoita 3 days dry fasting. Kutora visa ichienda kunhamo. Ruth haana kuenda kunotsvaga Boaz, akaenda kunoshanda mumunda, akaonekwa naBoaz. Boaz wako ari mumunda mauchashanda. Iyo kumunda uri kuenda, unongoshedza kuwanikwa neatanga. Akaenda mumunda, haana kuenda kunotsvaga murume, akaenda kunoshanda kuti abatsire amweni amai vaakauya nawo. Murume anonzi Naaman, 2 Kings chapter 5. Angane mighty man, angane leprosy. Leprosy yake kuti ipere. Ukazwa Bible ichiti the Lord was with him. Ukazwa kuti Mwari vaiva naye pahondo dzake dzese vakamupa kukunda asi aiva nemaperembudzi. Uchaona kuti nyaya yemaperembudzi yanga yakapera kare. Papi zvanzi akazoenda kuSiria akanotora musikana akazoshanda mumba make. Musikana ndiye akazotaura kuti mukaenda Samaria kwedu kune muprofita ariko munonopora. Kurati healing akaiwana musi wakauya musikana mumba. But chakazoita kuti idhera racho risvike idhera akagona kuteerera musikana webasa. Kurati musikana haana kuuya kuzoita basa, akangozoti uya apore, but yakaisa chinoporesa pabasa. Tine vanhu vatakapa roho isiriyo mulife nokuti takatarisa zvavari hatina kuziva zvokuiswa naMwari mavari. Anzi musikana akauya akatanga kushanda mumba maNaamani. According to God haana kuuya kuzoshanda, auya kuzobatsira vakuru kuti maperembudzi apere. But vakuru vakambomuti mboita zvendiro tozoonana time. Saka unowana unonoka kupora wakaisa nesi wako kundiro. Why? Because hauna chemweya chaunenge uchiona mari.
tine zvinhu zvakawanda zvatinochemerera zvatinoti Mwari vatiitire. Zvimwe zvacho zvakatoitwa kudhara. God Mwari akanzomwa achiti mhinduro yacho inonoka. That's a lie. Vanhu vanonoka kuziva kuti Mwari anopindura sei. Pamwe pacho ukada waini anokututisai mvura, ino zvokututa mvura hamudi, mukuda waini yacho. Samunoita nguva refu musina waini, makatarisa nemvura inofanira kunge ichiita waini, nokuti hapana kuda kututa mvura. Kututa mvura hakunakidza kana waini yashoti, asi kututa waini kunonakidza kana waini yashoti. Let's be real. Saka pamwe pacho munogona kututiswa mvura muchida kutsvaga waini yenyu, but kunzi chingotuta mvura nokuti waini yashota. Ukada kuzvimechanisa uchibhalansisa, unenge uchati taurai navo isha pamazozvisa zvashota. Kuti ana Peter ndikuri kudhuza varudze kuti waini isha. So sometimes we close the answer, but we kure in understanding, in revelation, ndinoigamuchira sei. That's why we mbavhayana ndina Jesu together tese paradiso. Mbavha pamuchinjikwa iri kuwana denga. Kuimwe yacho iri pasaidi inoshayira imbavha dzakafanana vaiba vese. Maonero. Uyo akati Ishe kana makuya mumambo rimwe ndirangarire. Uyo aitotaura rafu kuti kana wanga une simba warikutuburitsa pano atatoburuka unoba futi. Usakuna mwana unosanga kuti kuna atenda. Kana uri Jesu une simba ibva kutuburitse pamuchinjikwa anoti woburuki. Atotodzoka futi panyika pacho. Opportunity ndekuenda kudenga yakatodzoka futi. Ende hasi kuona Ishe kuona munhu. But Mwari kuti Ishe kana makuya. Kuti maonero ane nyaya. Kana wakuda kuziva zvomwe. I want to pray with you. Mwana watoko newangu ndokuti Mwari vhurayo meso angu. Pane opportunity yangu ndiregere kujambuka napo. Pane favor yangu ndiregere kujambuka napo. In 2014, mota ndakatanga kudriva 2014. Ndakaipinwa pastreet yechiparidza. One man came kuchiparidza ndapedza taura neni. It was a good message. Mufamba sei? Andopeka komba kabhana ndopeka komba nenda kumba. Ndobva ndita atotwani. Anditotenga mota. Oza mota haitauri zvakachipa kudaro. Saka anakutora serious. Ndati matiza nditotenga mota. Tenga. Oh. Tabva pana first and pa flavor pana second. Pinda mukapa ndobva atoti. Atopinda muofisa kubhadhara thank you ndakutoenda. Kune zvimwe zvinoitwa naMwari zvekufoda kurota. Handa kubva kumba, ichini ndichadzokera kumba nemota, lero ndichadzokera nekombi. Handina kubvira ndaita prayer kuti Mwari, nokuti inzwa, unozoti hakuna munhu anoda mari, munhu wese anoda kushandisa mari. Kurati ndiri zvaunoidira, kwete kuida iyo, tikatokupa chero unotenga something. Saka tsika yaMwari manje ndekuti pamwe pacho unogona kutenga usina mari yacho. Asi pamboridzwa Bible nditi yamutenga ndisina mari. Zviriko. One day, ndaenda kustreet kunoparidza. Ndakabura mota force. Ndakamira bhazi paseri station pafloor. Ndakabuda mota chidaisa fuel. Munhu anga ari kumashure kwangu ndiyakaya achimhanya. Ndobva ati aiwa vazadzire. Ndobva pakeshiya mari. Ndaenda pandada kunotenga chikafu. Kuchikeni kuti ndiende. Anga ari muline pamashure pangu ndobati ndimufundisi wangu vatengere day rese pese pandaida kutenga ndairambidzwa. Ndopa ndakaziva kuti ndakapfuma kwete nemoney form. Grace. Kuita day rese. Kuti chese chawada kutenga vanhu vari kurukura vari kuita makwikwi vachikurambidza. For the whole year. Pane mudhara so musavata. Akaine phone here ndikaenda kuofisi kwake kutown. Pane mwe bank loans metropolitan so opposite nas. Ndobva I need to 70 day but ndakafuna kuchiparidza pana first. The message yakaita zvakanaka. I want for this whole year kuti ndikupe salary. 12 months every month ndaitora pay pa Metropolitan Bank. Ndopa ndakaziva kuti muna Mwari mune dzimwe nyasha dzekuti mari handina but Mwari ndinayo. Ene Mwari wangu itori mari.
tine zvinhu zvandonongedzera zvokuti hapana chandakashanda pasi Mwari vakada kuti tive nazvo. One day ndakafunda matestimony ane ndikuparidza anopa matestimony. Pane nguva yematestimony, single matestimony, but somebody can be encouraged. Ndaona Mwari achiita zvinhu zvokuti vazhinji vakaignore the mantle, but akatakura mantle akanokrosa Jordan. Ndiye akaziva kuti sometimes chemweya chandiri kuda chaiswa muchinhu chinenge chisina basa. Kune zvinhu zvisina basa zvine basa kana wane meso emweya. Problem ndeyekuti sometimes taka open a door to people on a wrong time. Ndikuti kuti 2 Kings chapter 4. Mukadzi akati nokumbira zvitini musociety angaudzwa naElisha kuti kana wakumbira zvitini wapinda mumba uvhare door. Kuda kuti unovhura door unokumbira zvitini, but kana wapinda nazvo uvhare. Vanhu havari easy kutaura navo uchida zvitini. Havasi easy kana wakavhura door uchidurura mafuta mashoma zvitini zvakawanda vanokukansera. Vanofunga kuti kudonza bushi. Saka unovada time yekukumbira zvitini, hauvadi kana wakushandisa zvitini. Kuda kuti life ine maseasons ekuinteracta nevanhu, hakusi kudada kuimprova. Color TV haina kupandukira black and white, yakangozoudza vanhu chokwadi kuti sheti ndeyered. Haisi kuramba kuti isheti, but ingotiwo pakala manyepera nanguva refu. Kuimprova hakusi kupanduka. Saka ino problem ndeyekuti Mwari vaitoda kukuropafadza but wakasiya door rakavhurika kuvanhu vakakudza zvinhu zvisizvo. Vaimenge vari right panguva vaitsvaga zvitini, but kana wakudurura mafuta wakuita prophetic instruction haidi maopen doors. God can give you a prophet who can give you instructions, but as long as the doors are still opened, the miracle will never happen. Or sometimes common sense overtake divine instruction. Zvinhu musoro. 2006 pandakatanga street preaching kurengi kumarembo andaigara kuwadzana. My friends came. Vakandinzwira tsitsi. Mukira parengi kuneka Bible uchiti Mwari vakaudzwa mumwenya nekakura tsvita mushi. Zvinoita zvechechi. Parenga. So vakauya vakandimirira chiparizira ndapedza mauya. Zvakatanga sei? That I had a dream that I was going to pay. Beware of good people who are not godly. Or good people who are not sent by God. The same people I'm helping them today. Very good to die, you won't get one is right. They salute me today. God can tell them what are not celebrate today, they can celebrate you tomorrow. Papa Pata Roja so Guadzana, Wakan Roja, Mukachino Pata Pareka. Vakatoramba zvanzvanogara kuseri wari unokurambirana kana zvadzvanyanzoita mushe vanhu havadii nekuasosiyeta nemushe. But yakasvika nguva yekuti ivo ndovaudza kuti aigara pedu chaipo pedu ndovaigara dada nai wainzi waofonerwa sopoitika chikonza kuti vaikuramba kuti maigara pamba pedu. Zvinhu zvakudadisa zvinhu zvikanyatsoita mushe vanhu vanodadanewa vape nguva havakumaka zvisati zvaita mushe. Zvikangoita zvakanaka ndakati ukanyatsoita mushe mulife kana gurupu rehama unogona kujoiniswa. Unerema gurupu rausiri rehama dzenyu ita marudzi onzi edit wakadikwa muzukuru edit vakadikwa atete ndine hama mumashoko tiripo vaimirira kuti chitandi zvaita ndopanoti munhu done. But it's not any dedication to receive. Nokuti pane mhepo dzinoshimuka kuvhara dhoo kana wakumbira zvitini. Why?
Bozi vakaona kuti mafuta tushoma kuda kuisa muzvitini zvakakumbira, vanomhanya kuzokunzwira tsitsi nekukubatira kuti usadaro. Hazvikwana hazviite. Pese pane divine or prophetic instruction, panoda ma-closed doors to those who don't respect or know the prophet or understand the things of God. Dai ndakateerera shamwari dzangu, shida kwamudai ndakaparara. Bozi protection yelife yangu iri muna Mwari wacho. Kuseva Mwari kune protection. Pakaurayiwa vanhu vese Matthew chapter 2, vane 2 years and below. Nokuti Herode waudza kufambira mambo aberekwa ndokubva azotera nejela, saka uraya vana vane 2 years and below. Kune munhu wana akasara enda anobvira wavangiswa, John the Baptist. Anga ari 6 months ahead of Jesus. John was saved because he was later appointed by God to baptize Jesus. Saka zvaMwari zvinokuchengeta. Hauna nejekuhaidha kana chaMwari uinacho chinokuchengeta. Mwari anorwira vake. Sanyeperwa nevanhu. Zvoda kungwara, zvoda kurongeka, zvinotoda nyasha. Kungwara is not enough. Vangani vakangwara vasiri kubudirira muupenyu. Vakafunda vakarongeka vasiri kubudirira. Intelligence dzako, the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. You are dedicated to pazvinhu zvaMwari. Usakirikita uchirevesa. Mucheka wadonhawo wakatakura zodzo racho. So Mwari anogona kupa assignment chinhu chinenge chisina basa uye chakandodonha so, but unosimuka. Zvinenge zvisina basa kudaro so, you can go far. Kana chiri chaMwari chisina basa chakatakura basa. Ndaenda nyika dzakawandisa dzekuti unoshama kuti amana dai asina kundidana, ndaikuenda niri, ndaikusvika sei. Kwaunotona uyu Mwari uyu apasvike type yangu. Vakapasa vakandikunda kuchikoro, nyika idzodza vasati vadzisvika. Kure kwakadaro vasati vakuenda. Maofisi atinopinda vasati vapinda. Unosvika pakuva a national treasure. But wakungoenda paroad pastreet ukati Jesu akanaka, kunge kunhonga mucheka usina chinhu. You can imagine kuti wasalary for the whole year nekuda kwokuti unopadza muroad. Whole year. It's not easy. Anenge ari Mwari. Ndoderwa matestimonies today. 2017 pandakachacha, kuchapa kwabhadharwa nemunhu wani zvese. Akafuna nhasi. Polisi vakachaterera kuti handina indazvikwanisiro, munoda tinotagara toda naye. Kopana asikade zvakanaka. Tinoda zvachiita research kuti venue, catering, media zvingade mari. Hazvinoita 3 hours ndakakuziva zvese. Vandafona zvanzi amunondibata. Ndipei time ndafona. Within 2 hours ndobvafona back vandipa madetails ndandamupa. Ndobva mari yacho yatumirwa yese nemunhu wangu yese. Munhu wacho akatoflya kuatenda muchato wedu kuti tizomuzoona face to face. Ndandinamuziva. Munhu aindifollowa paFacebook. Wawezesisa umusaro paine. Vakatoflya pia muZimbabwe kuzoatenda muchato. Ndopanozoto ndini. So mawanda kushumira ndomuziva. Ukanza una mari uina Mwari, pane panotemba neumwari. Unoita zvinhu zvaunonongedzera kuti apa pana yangu mari yakapinda, pana yangu yakapinda, pana zvinhu zvinobatika zveupenyu. Naye Mwari wandokushumira. But panoda dedication nokuti mavhu anosimuka. Imagine my friends ati ndokupenga urikuita sei ndokupenga vaida kundikanzurira muchato wangu. Ndokupenga vaida kunditorera motikari dzangu. Ndokupenga vaida kunditorera kuenda kuna Nalanda. Ndokupenga vaida kundisa zvakawanda ende vaitanga kutaura zvine common sense. Shwamana akushaya basa. Kwanomira parengi kuti Jesu parengi azotambana unosvika kuLondon naye. Uparengi. Why? Because mucheka wakadona but wandakaziva kuti uyu ndewaJehovha wakatakura zvakakura. Unoda class, unoda zvakarongeka. Maassignment aJehovha sometimes. Iwe Jesu akaberekerwa mudanga, akaita cowboy, akaita Messiah. Ende imomo makauya goridhe.
Tsagoridha nabasa kuti mudanga izvo mupane chaJehovha. Imomo musina zvibasa munoitika nyasha. Mwari atiwanira nyasha. Taregera munosa focus pane breakthrough yako nefavor. Why? Kuti panosimuka zvinyorwa nekugamuchira kwako nyasha. Dzitora available. But lands if you see me, kunoti pane zvinochallenge maonero. Dedication mukunamata Mwari. Nyika iyi inotaura zvainoda. Kwa vamuzive kamwana usatarisire vari panze kuti zenase vanhu vanokati zvakatosiyana. Awani maonero avo evanhu vekunze, but iwo waakuziva Mwari zvinovedzere pakuitira Mwari wako. Somebody anibvunza unomira sei pakuti uchiti Jesu anatezva kwano kana kupfura vanyani kana kana kupfura ngati pamberi pangu kana ndakushumira Kristu. Andioni kuti atezvara ambuya vanyarikani vanhu kuchikoro vakazodi andina wandinoziva akatendeka ndiJehovha. People can change. Ori kunyara nhasi uchiremekedza mangwana vasiri vanouya vachitarisa upenyu hwako. Anokutarisa nekukuchengeta ndiMwari. So why not dedicate yourself to the things of God? Anokuchengeta uchifamba mumugwagwa ndiJehovha. What but my face my friends omwangu kuti azviite hazvinyatsomangisa so palevel redu hakuna level hakuna class kune vanhu vanotenda munyasha dzaMwari. Those who create a better class in life. Chalondira manje anosumudza marombe ndowe area yake. Kana uri rombe chete ari ready kukusimudza Mwari. Juti rako ngozunza guru ngoza ari kukusumudza azunza. Iwo ndiwo unobvisa zvaasingadi dedication yako. Why? Because paanokuendesa kwacho akudiwe guru wako. Saka iye anosumudza azunza. Iwe it's your role, it's your duty. You must know what to do. Unombera simuke ndinamata. Your prayer and my prayer, Lord, open my eyes. Jigara imo yokuba dedicated pachino zvenyu. Ndiregere kupotswa nemukana wezvinhu zveupenyu wangu. Why? Mamwe opportunities akadarika pauri. Ende uchiwa wakamirira zvinhu zvakatomboitwa but is a God of second chance. That opportunity iyo yaidarike futi. Pane blessing nefavor yako apa kujamba. Kana zvikaita zvemanga but inzwa kunyuma mauri kuti chinichi mucheka but zvandiri kuda zvirimo. Nyaya iyi inenge isina basa muvanhu but inenge kana zvinovedzera pakuitira Mwari pane chakanaka chinobuda. You can imagine Matete Mwanga street preach. I don't know to shake a little change. But by the bands, by road. But it doesn't go a share bus, was not a beater. But God changed my life. Because He can do it again with you. I want us to pray. Father, in the mighty name of Jesus. I want you to pray. Lord, open my eyes. Lord, open my eyes. Mwari vurayo beso. Mwari vurayo beso. Mikana iregere kundijamba. Pane zodzo baba ndikone kubata pariri. Baba ndikone negere kushetukwa nekujamba nezodzo Jehova. Here not if you see me. Dipe yo mesemweya. Dipe yo mesemweya. Dipe yo mesemweya. Dipe yo mesemweya. Mikana iregere kundijamba Mwari. Nyasha dzenyu dziregere kundijamba Jehova. Uchena wakatendeka ndipe mweya wekuva dedicated kuzvirovedzera kumira pabasa renyu kumira nebasa renyu kumira nekereke yenyu Baba ndipewo nyasha dedication mweya wekuzvirovedzera pabasa renyu mweya wekuzvirovedzera pakereke yenyu mweya wekuzvirovedzera pazvinhu zvenyu Mwari ndiregere kuregera kucheka uri pasi. Allow me to pick my marriage. Allow me to pick my business. Allow me to pick my career. Allow me to pick my children. Allow me to pick my money. Allow me to pick my marriage. Ndiregere kuignore. Pane breakthrough nefavor yangu. Ndiregere kusina pane punguzo yeupenyu wangu. Allow me to bend down and pick my business and pick my marriage. In the name of Jesus. Chinorwa nemaonero chinovhara meso angu
Mafaru fufutani champukuri. Baba nipeyo meso akashudulira basa lenyu. Nipeyo meso akashudulira basa lenyu. Nipeyo meso anabaka shingura. Champukuri chilipo. Asinimuna badaka mbira. Kutara dorani kulipo. Inada muna badaka mbira. Inumuna madra the spirit of dedication. The spirit of dedication. The spirit of dedication. Mweyo mujirone zera. Nebasa renyu. Nempa yenyu. Inumutawara nyasha. Inumutawara favor. In the mighty name of Jesus. Father, I decree and I declare. Every mantle. Zvipo mwari zvakaririswa nedenga kuti chive pamusoro pemumwe nemumwe mukati mekereke ino Mwari. Ngavagamuchire, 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 ngavagamuchire. Receive the mantle, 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 receive the mantle. Gamuchira, gamuchira, gamuchira. Ngazvirekere kukuchamba. Gamuchira, gamuchira, gamuchira. Denga raririsa. The mantle fell. Baba ninodenga mekwedenga. Inokonzera kudona. Ninodenga mekwedenga. Inokonzera kudona. Kwemicheka yakatakura zozo. Kwemicheka yakatakura michato. Kwemicheka yakatakura zipa. In the name of Jesus. Rapasata yam. Menta balatiasa. Hipashateke. Malika dabarane. Yeketero shikataya. Menta balatiasa, ripepe shalika kahe, maleba saya, menta balando, ikatayase, shenta bale, marida baya, monta balatiata, rikeke salika kaya, menta balatiama, karabazata, ibashatama, merabaikata, ibashateke, monta balatiata, ripepe saluka kaya, yabashalina, rikasamaya, ekatae, manto balakia, rikeke saluka tiata, ibashateke, monta balakiasa, yeboka lika kayane, manta bayukata, rikasae, monta balakiasa, menta baluka, marika takosa, yeboshateka, malabauka kaya, rikatayasa. Receive the mantle, receive the mantle, receive the mantle, receive the mantle. Mcheka wakatakura, basarako, mcheka wakatakura, chipo chako, mcheka wakatakura, nyasha zako, niluta wa visa iloro, gari batike, mpassport yako, gari timwe, zimemika gati fune masuo pauri, na mnimika na muzaya payo, Loko wa Jehovah. I speak open doors from many nations. Nilikane uzara kwayo, mwaligala fune masuo, pick the mantle of visa, pick the mantle of visa, pamucheka ulukudona, longa chako, longa shinomzi chako, longa breakthrough yako, longa basa yako, iwe Jorotani, aurame wakamila, wanana mwari wachina kuyamuka. I pat the Jordan River, I pat it, I pat it, I pat it, closer, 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 closer. The blockage is gone, the blockage is over. May the anointing take you to the other side. May the anointing usher you to the other river. May the anointing take you to the other side. Yakatabosha, Mela Baida Bakanda, Maruga Dabarane, Reda Bayadiasa, Ibashate Maliba, Melada Bayata Kayada, Rika Kasaligada, Melada Piate, Riba Saluga, Menta Balando, Mante Bahe, Cantabaradiasa, Ikatalabasanda, Yepepe Kaluga Daya, Marabashiande, Rekatabo, Mante Balanda, Riba Salika, Ibashateke, Reta Bayata, Mante Kazaya, Menta Balatiama, Ibasate, Menta Baro, Ibashalakata, Reta Tatsalika, in the name of Jesus. If you see me, you state whether it is, but you understand the condition. There was a whirlwind. Kune mhepo dzinovuvuta kuti utadze kubata zvinhu zvako. As the Bible not a mantle fell in the midst of the whirlwind. Ndina basa kuti kune mhepo inobva kupi against your life. But may the grace of the Lord see you through.
In the midst of trouble, may the grace of the Lord make you receive your mantle. Mukuoma kwazo mali yetu kaibatike. Mumembo zinovuvuta kubasa. Promotion yako inobatika shakadamu. Relationship ikuvuvuta membo. Nilukutaula michato. That is the kanwe. Kutimulaiwa kurangaria. In the midst of trouble, may you receive the blessing. In the midst of trouble, may favor be upon your head. In the midst of trouble, may God show you mercy. In the midst of trouble, may God show you mercy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God show you mercy. In the midst of trouble, membo ichifufuta, zako zinobatika. Membo ichifufuta, zako zinobatika. Membo ichifufuta, nyasha zinokutungamira. In the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Nonga chinonzi chako, chako ngachibatike. Vanhu vachitaura zvavanotaura, mhepo dzichisumuka, mavya aripo achivhara kumeso, but ako acharamba akasvinurira nyasha. Nyasha dzamwari ngadzikutore dzikuendese mhiri kwaJorodhani. Kusingasvikwe nekuronga kwako, zvitwa nenyasha dzamwari. Kusingasvike nekungwara kana mari, iye Mwari ngaakuendese ikoko. Zvisiri mubhajeti yako, zviri munyasha dzake. Zvausingagone nesalari yako, ngazvigone negrace nenyasha. Nyasha ngadzikuendese mberi kwaJorodhani. Baba rati wakatora mucheka akarova, Jorodhani rikavhurika. Nyasha dzemba ino kuzodza kwaJehovha ngakutungamirire to cross another side, to cross to another side, to cross the other side. Shika musingasvikwe nekungwara, shika musingasvikwe nemari, shika musingasvikwe nekugona kwako. Pauchati wakrosa ukachauka, wati dai asiri Jehovha adaisvika pano nhasi, dai asiri Jehovha adaipinda munyika iyi, dai asiri Jehovha imba yanga isingavakike, dai asiri Jehovha imotikari yanga isingatengeke. Mwari ngaakupe nyasha. The other side of Jordan, the other side of Jordan, the other side of Jordan, the other side of Jordan. Kusina mshikani hama dzako, break a new ground. Kusina mshika hama dzako, break a new ground. Mwari ngaakushandise in a different manner. Kusina mshikwa neramwe, Mwari ngaatangenewe. Sirabitwa nerama, kana wakamwari wakarondeka. May the grace show you through. May the grace take you through. May the grace take you to the other side. Cross Jordan River. Cross that problem. Cross that sickness. Yamuka pachiwere ichocho. Rarama. Mwari ngaakupe upenyu. Inoraira chiwere chiri muropa china simba. Rarama. Mwari ngaakupe upenyu. For he is the way. He is the truth. And he is life. Kamuchira chimocha upenyu. Rarama Mwari ngaakuchengete. Cross that Jordan River. Go to the other side. By grace and by anointing. By the reason of the anointing that break every yoke of bondage. Jakabata rawe. Iwe ngazhikurekete. Jakabisa rawe mumuri. Iwe ngazhikurekete. Nokuti urikumuri yenyasha. Urikumuri yezoto. Zoto ra Jehova. Zoto ra Jehova. Zoto ra Jehova. Ngari kuyambutse. Ngari kuyendese mbiri. Kusina muzikwa neama. Kusina mushikwa neakangwara. Kongo usingafungidziwe. Kana kutarisirwa nevanhu. May the anointing speak on your behalf. May his grace take you through. May his favor protect you. May his blessing take you through. In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Nyasha ngadzikuchengete. Mwari ngavakurwire. Mwari ngavakugonese. Yabutswa zvitswa mhiri nezita raJesu. The anointing that you respect, know your God starts to work in your life. In the absence of the prophet, please don't speak anything negative. Why? Prophet, you can lie to him, you can love him, you can pretend, but you cannot lie to the Spirit of God that is in you. So why? Because what you say in the absence
zvinozvipresenta mupresence paunoappear. Uyu vari kuti where is the God of Elijah? Ari kuti akunoita munhu asipo in a good way. Yes. The anointing that we expect works in your life. Yes. Satani chaasingareje kuti zoto nyangwe riripo rikushandira. Saka anosimudza dust nemhepo nekutaura kwevanhu. Be dedicated. God is so faithful. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Amen.